Mr. YMG Mastermind Production. Ngoringano dzakudona turo wasive zvekutaura ndana pauro izvero vakazviramba asi kwavari hatife takadamba zvinonakidza kuziba pane mumwe munhu muroma zvinonakidza kunzi mukoma kana uchinge wazvikuna zvinonakidza kunzi baba nemumwe munhu mukoma zvinonakidza kunzi sekuru asi usina makona ndina D4D takura kunyangwe patosvika isusu tekurira panzire tsitsi madinga tabvura tatakura uchi tavasira mazana check to face tave kuseta place chatiri kuda chete isusu ikesh zvakawanda isusu hatinei nazvo nekuti zvinhu zvese ndinazvo zvinonakidza kuziba pane mumwe munhu muroma zvinonakidza kunzi mukoma kana uchinge wazvikuna zvinonakidza kunzi baba nemumwe munhu mukoma zvinonakidza kunzi sekuru asi usina makona ruzhinji rwavo kutonga kwazvino asi tiri kutaura zviripo kezvino hatitarise kurwadza kwezvino makanganwa kuti maitibata pauro ngoringano dzakudona turo wasive zvekutaura ndana pauro izvero vakazviramba asi kwavari hatife takadamba zvinonakidza kuziba pane mumwe munhu muroma zvinonakidza kunzi mukoma kana uchinge wazvikuna zvinonakidza kunzi baba nemumwe munhu mukoma zvinonakidza kunzi sekuru asi usina makona ndina D4D takura kunyangwe patosvika isusu tekurira panzire tsitsi madinga tabvura tatakura uchi tavasira mazana check to face tave kuseta place chatiri kuda chete isusu ikesh zvakawanda isusu hatinei nazvo nekuti zvinhu zvese ndinazvo zvinonakidza kuziba pane mumwe munhu muroma zvinonakidza kunzi mukoma kana uchinge wazvikuna zvinonakidza kunzi baba nemumwe munhu mukoma zvinonakidza kunzi sekuru asi usina makona zvinonakidza kuziba pane mumwe munhu muroma zvinonakidza kunzi mukoma kana uchinge wazvikuna zvinonakidza kunzi baba nemumwe munhu mukoma zvinonakidza kunzi sekuru asi usina makona zvinonakidza kunzi sekuru asi usina makona